Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to 2.5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapo, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. That's why you are here today. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wangu wagara uri mugaro wepanapa, ndangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Right, nyaya yandiri kufamba nayo zvamanje manje inyaya inonzwisa tsitsi, inyaya yandibata. Handisati ndane 100% full information, but ndichazouya zvakare neinformation like an update. Ndichikuupdate kuti zviri kufamba sei. Hanzi Boss Sauro, mukuru wemafia in Cape Town, Vopunyuka Rufu. Yeah, Ma1. Nyaya yacho inyaya hombe, inyaya yakaoma. But ndauti ndikuratidzei the video yemota yaifungirwa kunzi ndeya Boss Sauro yakarohwa ne more than 10 bullets. Ma1. Sezvamunoziva kuti panapa hatifambe nenyaya dzekunyepa, tinofamba nedingindira rekuti humbowo. We move with evidence. Where there is evidence, tobva takuratidzai. Moita sei mozvionera mega pakaipa. And I'm still trying to get hold of Boss Sauro kuti vambotiudza kuti zviri kufamba sei, zvakamira sei. But a source close to him, he said kuti Holy panga pakaipa. And Ma1 atotangisa muCape Town zvamanje manje pari kupisa. Ma1 ndisandapinda munyaya yangu zvizere ndikuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa ndibate, namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire ndibate futi pasame namba idzodzo. Toita sei tofambira nyaya dzacho. Handitika isusu munoziva kuti tinodzifambira nyaya tisingatye, tisingaite sei, tisingavhunduke. Right, video iri rakapostwa in Zimbabweans in Cape Town, and then the video was deleted. And there was someone asking kuti haisi mota yaSauro here iyo. Yes, mota dzakafanana, but it's a different car. Ndo zvamuri kuona izvo zviri apo izvo. Let me show you kuti zviri kufamba sei. Muzvionere mega, muzvinzwire mega kuti panga pakashata. Angari Ma1. Murungozvionawo mega bullet iro. Mamwe 2 aya ari paside aya. Ma1 chaiyo. Yeah. Ma1 aya. Let's just repeat it again so that we can see. Ayo. Ma1 by. Pakashata. Panga pakashata. Ayo. Yeah, Ma1. Right, mazvionera mega. Kune vane information vandiudzawo nyaya iyi vari kutaura kuti izvoni vanhu vaifunga kuti ndiyo mota yaBoss Sauro, vakafunga kuda kuvapfuudza. But zviri kunzi Ma1 Abva Atangisa muCape Town hanzi hapasi kudyiwa, rinopisa, ende pari kutopisa zvamanje manje kutodaiso vanhu vari kutomhanya zvekudaro. Kune vasingazive Boss Sauro, but I don't think kuti hapana munhu asingazive Boss Sauro. Ndakauya navo paplatform panapa vakataura mabasa avo avanoita kuti inini I'm for justice, I'm for peace, and I stand for those people
who cannot stand for themselves. Ndosaka uchiona paipa nchiti kana wavharwa mari, kana wabirwa, kana waitwa sei, vanhu vachikushandisira chisimba, aiwa unondibata kuinbox kwangu, tokurukura, tokuendesa kuvanhu chaivo chaivo. Makaona zvakaitwa kuna Magaya, mari yakasheka, mbinga yakashekwa kusvikira mari yaita sei, mari yabuda, vanhu vabhadharwa mari dzavo. Ma1 chaivo chaivo. Saka ndonyaya yanga ndichifamba nayo zvamanje manje, ndonyaya ndauya kuti ndikuratidzei, ndikuudzei kuti aiwa zvamanje manje kuCape Town Ma1 aita sei, atangisa kwakupisa zvekudaro. Ndichatsvaga imwe information ndoyanayo panapa, ndoita sei, ndokutaurirai kuti aiwa update yedu yakamira yakaita sei, yakadai. But munhu andipa information iyi atotaura kuti aiwa usatye holi, boss Sauro varipo, zvamanje manje varumborichi vakada kungoti situation imbokula down. Once situation yakula down, and then vari kudzoka nestrategy yekutanga kubata one by one ma-informers vese vanhu vaivanyepera. Saka usavhunduke zvako, kana nguva yakwana boss Sauro uchataura navo. Aiwa, ndo nyaya yandiri kufamba nayo zvamanje manje. Thank you for supporting 0.5 Creative Studios. Kana wanga usati wasubscribe pachannel, make sure you do so, nekuti tinouya nenyaya dzinopisa, nyaya dzausinganzwe kumwe kunhu kwese unodzinzwira panapa pa 0.5 Creative Studios anditika. So as for me, DJ Holly, and the rest of the crew behind the scenes, trukuti it's bye for now. Ngatisangane muvideo rinotevera.